Mzera Madungwe, tineka nyaya katoda kubvunza pana. Mukadzi mutete, mukobvu, murefu, anonaka ndopa. Madungwe ndimunonyadzoziva kanyaya idzi. Tibatsirewo kuti anonyanyotinaka ndope mukadzi apa. What's nedambudziko rokuti vanhu vazhinji vanoti kune vakadzi vanonaka, kune vakadzi vanoshata, kune anotesta zvakazoti unonzwa achiti aiwa uyu mudhafa anotesta, mutsvuka anotesta, una mukadzi anoshata guys. Hakutorina zvinhu zvakadaro because hapana vakadzi vakangofanana, vese the test good. Vese vanhu vaya vanonaka varume, ndozvandokuudza inini and the Heavy Army Commander ndinopfeka even vakadzi regai ndichabata kuti sei chinozoita kuti vakadzi vanyanye kunaka kana kuti aite sekuti haanaki. Handiti chokutanga mukadzi ngaagare zvakanaka, muitire zvaanoda zvese, mind yake ikava mumarriage. Uchimutengera zvaanoda, uchimutengera hembe dzaanoda, achidya zvaanoda, achiswerawo zvakanaka. Kwete zvoti mukadzi anosera kumariki chotsera ari kupi, awadzouya kuti manheru chuya sex anonaka kupi, anatori nestress kudhara. Mukadzi ane stress haanaki. Saka tirikuti varume vakadzi veshe vamona veblack vane zvinyamanyama vanonaka zvisingaiti. Mukadzi ava kugara nemurume handitika anofanira kuva more beautiful. Vakadzi vanoda kugadziriswa guys, upgradewa nekugara zvakanaka, nekutengerwa zvanoda, nekugara ari happy. Ukanaka daro mukadzi yega anenge achinaka zvisingaiti, but manje wako ari kushata bhozi, hausi kugona kumumendena. Saka vakadzi vese vamunoona vamuta kunanzva. Usasiya mukadzi wako uchienda kusmall house, usasiya munhu wako uchienda kuno umwe kana maini ngakurova vakadzi 2-3 chunza kuti vachasiyana. Zvezvoti vakadzi vakasiyana wanaka, hakuna zvinhu zvakadaro. Itheology yenyu yamunoudzana izvozvo. Mwari vakandiudza kuti inini vakadzi vakafanana, vakadzi vese vanonaka. Vakandiudza kuti Mwari tichiita meetings in heaven, vakandiudza kuti vakadzi vese mutakunanzva, ndindakavasika, everything chakasikwa naMwari it's good, it's perfect. But tine mapenzi mudzimbe kuti anoti vanhu vakasvikwa naMwari vanoshata. Ndiwo unotova nedhimoni, unotoda deliverance che. Ukaona uchiti mukadzi anoshata, uri kutoda deliverance. Uchitiza mukadzi wako uchienda kusmall house, uchiti wako anoshata, uri kutoda deliverance. Zvakafanana zvakaita koku nefanda, zvese zvinonaka. Ndataura ndikati poku nechicken zvese zvinonaka. Zvokunaita soti zvatesta zvakada kusiyana but inema zvese zvinonaka. Pane kuda kuzotsvaga wava mwenje, kutenga mburo mbimbi ndoga wapo uchizvitutumadza. Uchakwire mashanga ndege mvija chitembo baya mukanwa kukupa dama idi chokwada chiputuka manyangwe hangu ndisina hama tosleke mile upenyu kan repeat chikoro mashoke vakura wiri pasi gombara chinzeve dzedu.